inoitike kuti yoita a shocking victory vatoona kuti the Senate munyika yeZimbabwe yauya ikavhotera the constitutional amendment bill zvakanyanya zvashamisa ruzhinji. Panguva ine kutoonekwa kunzi only 4 senators are the only ones who voted against the constitutional amendment bill, but vamwe vese 76 they supported the bill. Nsana mashoko anobuda panguva ino anyasi kuonekwa kunzi people nyika yeZimbabwe vangoti harigai legislators nemasenators aite zvavanoda. Don't forget to subscribe or like on the bell icon. Timda pahindu yamati nyarare anomuda nyara chiti Senate has voted for Cap 3. I'm being told that Senate has voted for Cap 3 with only people against. I think it's safe to say that we expected it. Now the bill will go back to the lower house to be signed by the clerk and sent through to the president for ascension. Let me go and mourn. Thomas Konobuda panguva ino tonambati nyarara ari kuti aiwa nyika yeZimbabwe panguva ino izvi taizviexpecta noda kuti taiziva kuti ndo zvazvichangoita, despite the fact that people have stood against the bill consultations, the constitutional amendment bill. Kuchionekwa kunzi people they have resisted in all means, but panguva ino inokuda kuti these people they have been bribed. These people they are the ones who cast the vote in support of it. Panguva ino even mukaresista sei nyika yeZimbabwe panguva ino iri mukuchema. Imbotodza mafunguro enyu noti kudii pamusoro pechituko ichi. Nyika yese ichiona panguva ino kuti Senate aiwa yavhotera Cap 3 and panguva ino yakuonekwa kunzi aiwa rakuchisainiwa. Don't forget to subscribe or like on the bell icon.